Pane mashoko otagwa naKristu pamutsvangwa wanyatsoonekwa kunzi vanaKristu mutsvangwa ngavasaona macitizens vanhu vasina kudzidza, just because anotaura mashoko ekuti they removed Mugabe just because he was trying to install a dynasty munyika yeZimbabwe. Mashoko auya panguva ino yekuti vanhu vaya vakamutuka vakataura zvakasiyana siyana, zvimwe zvasingaiti kuya tichibroadcasta panguva inoi. Sanapinda mashoko anobuda achitaura pana panguva inoi nana majaira jairos panguva inoi vanyatsouya vachitaura mutsvangwa vachiti aiwa ngasatamba nemacitizens enyika yeZimbabwe ndobva subscribe like on the bell icon. Tiona paenda majaira jairos anoposta this picture amukoona kuti Christopher Mutsvangwa is full of. He says they removed Mugabe because he was creating a dynasty in Zimbabwe. Well, what about Idi Mnangagwa? He has turned out our country into a Mafidi dynasty. Furthermore, Mnangagwa and his family are pillaging our country more than the Mugabes. Thomas Kwambura toka panapa na Majara Jaros achiti everyone saw his address Mutsvangwa achitaura mashoko achiti aiwa vakaremove Mugabe noti they were trying to install a dynasty vaida kubvisa vanhu vakanga vari kuma-structures vachiisa the wife amai Mugabe Grace Mugabe zvinongozikanwa nevanhu ende vanhu vakaona that address ichitaurwa naMutsvangwa yesterday. But panguva ine vanenge vachimuataka achiti yes, you are talking about that kuti makamuremova, but what about zvinhu zviri kuitika right now pacurrent zviri kuitika paground? What is the Mnangagwa regime trying to do? And they have pillaged the country. See, all the institutions have been captured. Tarisai, Ayokuma courts, the ZDF, the police, everywhere. Education is struggling. Economy, panguva inoi iri kutotadza kutosimuka. Mashoko anoda togwa pana vana majaira jairos vachiuya vachiataka vana Mutsvangwa vachiti aiwa you must mufanira kutanga matombofunga musati mauya muchitaura zvanoda kutaura. Noda kuti these are some of the people who are benefiting from this regime panguva inoi. Kuchionekwa vana Mutsvangwa vari vanhu vari kusapota the regime kuti irambe iripo kuti varambe vachibenefita. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Agana comment section medu mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.